kudai nyaya yangu yekutanga ndiani ndiamurandakadzi. Number 1, vabuda ivo vari kuMount Hapdam ndofunga vachitenda vanhu vekuNashi TV vanova vaita sei vainda ndofunga vari kundopenda kana singareshi zvikuti manje kuti zvanga zvabvira pakuti vanga vakati kusha chi paKrisimasi here kuda Santa anouya saka vanga vachaedza bhiri rekudaudza kuti pendi ndofunga yaitwa give towards painting idzodzo dzimba dzekuMount Hapdam kuya kune vana vaya kune vanoziva nyaya yachoni iri worth $1,286.30 ndo bhiri rependi iyoyo iri kufanira kupenda pamba apa kubva mukati woenda kuzhe zvakare wodhizana kuti munge muri welcoming. Maona manje paKrisimasi vanodi votambawo zvakanaka, then pakavakwawo zvimbuzi pakagadzirwawo zvinova zvinhu zvakanaka, hazvina kushata. Asi tichiri ipapo zvakare vanhu vazhinji obviously kumakomment section vangu vachise vangu vachitenda kuti well done thank you Bhuti Nashe Mutarisi, thank you Nash Paint nekuti sei nezvamaita towards vana ava panguva ino yaDecember kuti pavachatambawo Christmas vanotamba chi mune zvakanaka, zvinhu zvakanaka. Tochibva patida zvakare pane nhau yekuti vaita zenga kusawa munamato wavo nokuti havasi kuti vobereka chi Bhuti Nashe Mutarisi vanhu veNash Paint sei here vamwe vachitora zvakanaka vamwe havana kuchitora zvakanaka. As usual there are always different sentiments when it comes to social media kuti munhu wachitora sei, watora screaming iyi zvakanaka here kana kuti watora zvakashata we don't know. Tobva ipapo toenda zvakare pane imwe nhamo yandazobata kuti vanhu veikoko vazonge vakumhangana kuti aiwa kuna wanonzi mufundisi asi kuti anonzi chiprofeti kana kuti Pastor Chipapa here hatisi kuti ndeve kereke ipi yawo. Pastor Chipapa ava vatokorwaza kuti ndeve kereke inonzi chini, vamwe vakambotamba kuti inonzi ningi vamwe kati inonzi ningi. Achazondoti Pastor Chipapa vakainda vakandokuMount Hapdam ndofunga vakati how many kids did we have here? Pastor Chipapa ndakuvisualize kuti kuda ndozvavakaita Pastor Chipapa. Obviously panosvika vanhu panzvimbo udanzi ndine mari kana kuti ndokwasa kudai so unosvika uchiti saka makadii zvenyu ndauya so kuti unodzana kuti une mari oro vakasvikawo ine humble way ngoti vakati makadii zvenyu indinetwawo mufundisi Chipapa ndoda kubatsirawo vana vari panonherera tive kusangano rakati hani ndobva vati chitipai mazita asi nenhau yekuti manje havana kuzofilfila. I feel like pamwe zvapo vakasvika pai vakati ndinonzi mufundisi Chipapa ndauyawo pano ndoda kupinza vana vachikoro ndipe mazita avo ese nechikoro chacho zita nazvoti kanga mwangu nechikoro ichocho ndobva zvanzi ndoda kupinza vana avo vechikoro. Mazita acho nanga akanyorwa mukuti bhaibheri shoko raMwari anga akawandisa asingamboiti kuti vaende vachiyekera. Chikoro chacho chinonzi Alpha Brick Primary ndo chaifanira kuenda. By the way peji rakazara kuti rekutanga ndokuvhura futi gwaro repiri ndokuvhura futi retatu ingori mapeji nemapeji akanga anzi namufundisi Chipapa ndipei vanhu vavo ndidi tinovanyoresa vaenda kuchikoro, which is very good. Muona manje asi dambudziko rachitati kuti vana ava vakanga vanyanya kunyoreswa kupi kuchikoro ichochi chinonzi Alpha Brick vose vana ava vakanyogwa pai vakanyoreswa mugwaro nemunhu waMwari Chipapa ava vose vadzingwa vakadzingirwa school fees vose hakuna svikana ndofunga kuda nemapromised empty land ekuti vanofanira kunge vachipuhwa mabhuku neekera mamwe ari pasi pane zvinhu zvakapromiswa sina kuya vakaiswa empty promise. Mufundisi Chipapa nowhere to be found. Zvinenge zviri pakawanda pekuti kuda vaifunga kuti mari iyi vachiita fulfill zvavaifungira kana iri project kuda project haina kuzofamba zvakanaka. Imwe reason kuda munhu waMwari unogona kunge akabigwa mari chaiyo pamwe ari mugwendo wekuti uendeko kundoti sei kundobvisa maschool fees zvinoitika. Kuda vanhu vekukereke kwamunhu waMwari vanga vadhoneta kuti tichada kuti tizoita zoka zvakati kukereke kuda vasingadi vabvisa mari mwedzi uchiripo pamwe vanga vachifunga kutiwo zvakare pavakanyoresa apa vanhu vachavhura muna 2021 kuda by that time mari vanenge vanayo. It's an assumption or he is still on his way kuti aende kumba kwacho kuti andobhadhara school fees. We don't know. Ivo nambuya yacho wanga variko ungatesi kutoti kana zita racho chaiwo hatanyatsa kuriziva yuvhini kutotekera hatizi kuti nhamba dzakazodhiritwa ikochi chakaitika ipapo hatizivi. Asi mufundisi Chipapa vanetsa zvavo kundofuka kuMount Hapdam kutonzi aiwa ndikati zvimhangari kunani kuti maiti
zvikanzi nevamwe pastor why god bless you wedwe zvikanzi nevamwe zvakare atikura nhema inga zvakaoma zvogwadza sikambeti why using vamwe ndokuti kana musina mari please ka musata basa rakunda kundosiya maita sei maenda kundopromisa zvinema uye hanzi uyenzwa hanzi ngabe kwafe wena noti uginimba azora kwada kuti zvikanzi naumwe anonzi chiyo zvikanzi uyenzwa yijealousy wena nqa why ungabi inspired wena shame na uyu wachidzosera nakupi comment section zvikanzi namwe why don't you reach him first munzwa kuti problem day kuda pane zvinhu zvakaitoitika zvekutoti akoniwa kutoenda kundobhadharira vana ivavo you never know pamwe izvozvizve haasitombori mwarari anogona kunge akawidwa nejonzi chaiche kuti kumusha mai vagwara hanzi uyai kukuku kuda mari iyo yanga wakadasa kuti mari ndo mari yekutondorapisa kana kuti munhu usikuwa zvakanaka kuda ivo mufundisi kuti havasitowawo zvakanaka right now vanogona kunge vari muchipatara vanodi votakuita maconclusions zvogona kunge zvakaitika ipapo zvikanzi chipapa zvakaoma aizveko pasta chipapa indau pasta chipapa mwari ngave nemi pasta chipapa musadero makomenza apa zvikanzi zvosekesa zvikwadi zvikanzi pasta bvisai mari yevanhu zvakaoma veduwe mufundisi why vanhu avo zvikanzi pasta chipapa ka zvakaoma zvokwadi havasi vekuchechi kwedu zvikanzi pasta vakamirira matides vanouya pamonth end vamwe wavo zvikanzi pasta vachauya veduwe pamwe zvakaomera pamwe havasi tsotsi as you are thinking zvikanzi pasta swibi zvikanzi nawe hatiri kura nhema keep doing whatever you are doing nevamwewo zvakare avo saka ndoona sokuti ndozvezvimwe zvinhu izvozvo zvandakandisangana nazvo kumacomments uku zvana pasta chipapa avo tochibva ipapo toenda manje kuti kumacomments vamwe anga akuzotera kunzi aiwa murai not taking anything zvokutongoti nonsonsikawo zvikanzi namwe yes you should take this serious because usatange zvausingazipedze and that's the truth izvozvi pamwe pasta vanenge vachitoti chechi bvisai mari yevana vefees soo vachimanikidza vamwe zvikanzi hapana apa this is the cloud chasing nevamwe zvikanzi hamusi mamhanya here kutuka pasta maybe he's still working on it or maybe he had promises but hazvina kuzoita you know people pledge and they don't fulfill pasta mari yatadza kuuya on time asi chido chiripo nevamwewo zvakare musadii musakurumidza kujaja ko kana musingazogoni kuchengeta vana vacho muri kuita sevamwe vangu this one is just too much nokuti vamwe vana ava vanoita sokuti vanzi vakafigwa nevabereki saka who am I to judge kuti hanzi why uchizvara uchikona kuikira zvikanzi nevamwe zvakare zvikanzi ngavagadzise nyika here kana toda kugadzisa nyika here namwewo vamwe ndokutanga kutuka a lot of people vanenge vachituka in macomments anotuka kudai handizvinokwanisi zvanguzvi it's too much ndozvandokwanisa kuti ndichitaura pane nhau iyoyi I think togumira ipapo toinda zvakare pane nhau yaCAVV vazoinda vakandoposta vakandonyora papeji vakati glowing oil yekuwanikwa its 150 rands 200 meters pane vachada vari muSA zimu ndotumira bhawa vari kure hatisati tanewe yekutumira hanoada ndibate kuseri type kuda saka vakutotengesa ndofunga oil yachoni iyoyo zvikanzi mabhaketi haasi kutengeswa ndeangu ndepozi yangu navo zvakare vamwe ndokutanga kuti well done sister AV don't worry 6 months from now God will be blessing you abundantly life yenyu inenge yachinja secondly tinozvifanira kuti you don't fake it munorarama zvamunokwanisa macomments andachisangana nevoyo saka akura kuti bhaketi ranga risiri chamber system zvaita sei zvakachiinterpretwa nevanhu ndofunga kuda kune mabhaketi ecooking oil I'm not so sure hangu but ndozvanaona so maybe vakutengesa futi product iroro recooking oil asi vati mabhaketi andizvazvazvoti unenge wakuzotenga paunotenga unoenda nezvigubhu kwati unenge wakungotora nebhaketi racho as well I'm not so sure zvikanzi une point usafo wakaita sei wakadzikisirwa nevanhu keep it up nevamwe zvakare ndoda kuti haudi kuzviisa palevel rausati wasvika zvoitwa nevamwe I just pray kuti Mwari vakusvitse pauri kuda vamwe wavo tikuzviziva kuti mumabhaketi makazara grocery toziva zvedu vamwe ndokuti
iri mubhaketi here tionei kato zvayakaita ndevamwawo zvikanzi nevamwe zvakare chiera uchava atestimony wasimudzwa naMwari kubva mu1 room imomo kupinda mu a big flat or house 6 months down the line everything is going to change vamwawo zvikanzi ine Greener Pastures I used to visit here muHarare achigara mubedroom mutown Joni inotouraya madreams edu mani but keep on hustling unodzokera panzvimbo soon dear wangu nemumwe ushu zvikanzi nevamwe zvakare one thing I love about you is your realness and never change it for anybody zvikanzi nevamwe zvakare you're my number one favorite person ndio vamwe saka ndo zvimwe zvezvinhu zvandokwanisa kutaura panhau ipapa saka mumwe wangu achimubhiga zvavo akati bobo sterek saka ndokoti business ravo ravari kuita rero rachoni all the best that's all I can say panhau yebusiness ravo dai zvikavafambirawo zvakanaka zvakare ndozvandokwanisa kutaura saka keep hustling keep going chakubatai zvakare